Hazvina kumira zvakanaka kumanicaland iko zvinezvi. Pane munhu anonzi Moses Gutu ari panguva yakaoma. Zvakaitika mudhara uyo akanoramba nyaya dzeCape 3 kunoopposawo kufunga kuti adoisa pfungwa dzakewo kuti chinhu ichi blah blah blah, because I know a lot of you guys have been asking kuti ndianiwo kana MP kana aniwo zvake kana members anopefa ngachiramba Cape 3 yanga chirambwa navanhu almost munhu wese, but chinoitika ndechekuti kuna vamwe vanhu vekuti vanenge vada kutora advantage yekuziva kuti okay, kana ichinge yadai so nyaya iyi kai tona kukwana tikapindawo apapo. Saka chinoitika muZANU-PF munhu nemunhu anotsvaga mukana kuti ndiri kutsvagawo pekupinda napo, saka ndopinda nepapi. Mukana yacho yakavharwa, munhu wese akapinda imomo atorimo kudhara, because kuna vamwe vekuti vanenge vari kutambirawo dzimariwo idzodzi dzakati kuuya nechinchi nezvinhu zvakasiyana siyana nemabenefits like ipapapa. Vanenge vamwe vacho vakatopiwa dzimotikari chaidzo dzakatonyorwa ningi chakadai, so zvinhu zvepati mabenefits avanenge vachiita sei vachienjoy. So kuzoita vamwe kuti ane makore haana kana chaanacho chinobatika, but arimo mupati achizvita achisapota party, ende kune vanhu vatori loyal vacho to the party ndo vasina kana chavainacho mulife. Vandiro ndizvo zvinosekesa, it's reality, but I'm sorry kuti inini ndangoti ndingozvitaurawo sezvazviri, because mwoyo wangu unotorwadza ndichitoonawo vanhu vakadaro. Ndinotoshuwirawo kuti vange varivo varikuita se vari kurangarirwawo nekurewardwawo, but life yagara isi fair, and life yanombobvira yenzi ichaita fair. But in short, panapa muri yeZimbabwe ininiwo sechibaba chenyaya ndiri kutambira panapa, ZANU-PF party Manicaland is confiscated a party vehicle assigned to Nyanga Central Committee member Mr. Moses Gutu following a recommendation for his suspension on allegations of violating Article 27 of the party constitution, which penalizes act of misconduct. Vakanzi mota taakutora pakatonyorwa tsamba mareports, uyu hatichadi kutanga ari member of Central Committee, atimirirwe nevanhu vakadaro kunoku, atimirirwe nevatengesi watu zviri fani. So kuti Cape 3 saka yagadzirwa zvese zvanga zvichiitika kureva kuti kuside ravo it was a go bora. And remember I told you guys kuti kuvaitse vasinaenda kunovhotera Cape 3, I feel sorry for you. I understand kuti palist racho patone that is it Tonga Mnangagwa or some but Mnangagwa something or son what to have anakwanisa kunovhotera Cape 3, but iye forget about him. Hapana chinoitika kwaari and hapatorina, but zvingori fani so kuti une mwana wako asiri kuvhotera. And even though we know kuti chero Mnangagwa ati pakati pevana vake ane vamwe vekuti hatova trust, that's politics zvazingori, and you trust them as his kids. Vana vangu ndakareza ndakaningina, that's all ndakazvara ndakanza panyika, but pakuzowa trust in certain positions, so zviriko zvinongoitika. And those guys vasina kunovhotera chinhu chiya futi, the likes of Anamavetera ana Jennifer Muswere nanani, ZANU-PF is coming for you, and vachakubvisa izvo kuti I understand makagara manzwa shoko kudhara rakatokudzai kuti bimi kumberi hamusi kusvika 2030 muchaita yekuonera pawachi zvaitaura nani naGeza, muchaita yekugugula, vamwe muchaita yameno kana yekuonera pamuchaionera ipapo paTV, matokudheni makutogara madzokera kusquare zero kuurombe. And chinoitika ZANU-PF kanzi yakudzinga inotanga kutorera madhiri ese. Vazhinji vakaita seava vafana vekuti anenge achinzi ari Central Committee member watu ndo vaya vekuti anosvika vakatora kana chinzvimbo, so vosvika kutora kana pangava pamashops pangava pachivo totinzi ndiye atomukuru ava, kana even maranks chaiwo. Kuna vamwe vacho kuti atopinda kutoti ndiye atori nemahwindi ake dzato nzvimbo dzake dzaatora kupiwa zvimari zverent. Vakomana ivava muso vanongonzi vangokudzinga mupati yeZANU-PF, nhasi wadzingwa muZANU-PF kunzi hauchadiwe. Zvinhu zvese zvinotorwa wosara warombe back to zero. Wakutanga kutozwa kuti muso wakaba, muso makasunga makarowa munhu makazo, unoona utomboenda unovharirwa. That's life. Kana muchida kuti ndione good example yezvinhu zvandiri kukudza zvesezvo, ende munotarisa mukomana anonzi Jim kunaka, just go and look for him. Look where he is today. Life yacho zviri kutosiririsa zvaatorarama. I can't mention zvimwe zvinhu zvaari kusangana nazvo honestly speaking, but kutaura chokwadi chaiko ndiri kutaura kuti unosiyiwa uri paromana nzombe panguva yakaoma, muna taisireva chaimo because of these people. So ndiri kuti chipoint yangu, tambai makachenjera, tambai makangwarira. Kana uchinge waimo ziva kuti vanhu vakakosha kudarika zvinhu zvaungangofunga iwewe. Hatidi zvinhu zvokuti mangwana uzodzoka wakuda kuuya kuvanhu wakuti vedu munoziva tese tiri vanhu pachizimba pese, ngatingoitawo zvinhu zvedu zvechizimba chizimba zimba chine chisingachishande ipapo. Anyway, inyaya taipedza
ndozviri kuitika kuManicaland uku. Nyanga Central Committee member mota yatorwa Moses Gutu, tsamba dzakanyorwa zvikanzi tichamude ngaabve ipapo because akatotyora article 27 of the party constitution, so haisi kumubvumidza kuti anga achiramba ari member Central Committee. Kureva kuti kuchange kune vacant ikoko. I am not advertising the vacant because I know kuti a lot of you guys will be like, wamukana ndazvikanganwa, wabva nekupimva newe wakapenga man, nyaya idzi uri kudzii ndiani kwamba kutipira fast kudaro. Iyayo no I'm not advertising this whole thing. Ndiri kungokutaurira zvinhu zviri kuitika so that mangwana ka unozongozivawo kuti kana ndichitamba chinhu ichi ndikutamba ndakachenjera, kana ndichirarama nevamwe muupenyu ndikufanira kurarama ndakaita se ndakangwarira. Ndo zvinhu zvendangoti ndingopfara nepanapa tichingongwadzana zvekuzoto hamusi kufara nazvo, hamusi kunakirwa nazvo, wakuadvertisa siti rangu wakuzoda ratodhirama mhanzani ndozizaiwa zvinyo choadonetsa wakufona vanhu vezanpevu vanonetsa but haina hangwanine nazvo zvamuchazoitawo ikoko hameno. Mvesi uyu adzingirwa kuti akaramba gap 3 saka tangoti tingoodza nyika because nedzimwe nyaya dzisina kunyazosvika zoda kuti dzipfuure nepatiri zvitokuudzai manje nekuti isusu zvatinoita tinobata nyaya chero iri mumasero nyaya ndona kutokutaurira imimi you might think kuti iwe unogona ngori kusaidi kwauri ufunga kuti pamwe nyaya dzako hadzisvike kuduku just that ndinoselekta dzimwe nyaya ndozongoti haina need kuti ndikwanise kunge ndichitaura nevana veZimbabwe ndichivazivisa but nyaya dzese kana uchida ita pwe nditaurira kuti ndiri kwakati ndokubvunza kuti ndiwaniwo chezvo uri kana kuti sedha uri chairman ani chero ari mumasero ndokutokutaura kuti nyaya dzako musi wakati wanzi wakadai because nyaya dzese dzinopfurana panapa ndoparoundabout penyaya totaura nyaya dzacho because zvazvinotoita inini these people they know me very well kuti inini ndakadarika level rekuripota ndakungopinda munyaya dzevanhu kuita kunyaya kutonongonza kufondora kuita 1 gig ndichimwachuka saka tichingoda dzedu dzinoita se dzine chekuita dzinokwanisa kurelata nekubata vanhu vakasiyana but asi kana ukanyavhura hombe futi kumasero kwacho you will be shocked. Ask those guys vari kukwekwa vanokutaurira kuti ndakashaya kuti aiwana sei kulendi nyaya iyi, arowa nemo arowa nekaclipi zvese zvemaevidence tetopowa zvese nyaya dzavanhu dzikuningira but I'm not saying kuti ini ndoita basa rekuti ndinotanga kungofumbura vanhu vanokuningirana no. Ukangotyora mutemo, ukangoitawo corruption, ukangoda kubira vanhu, ukadzvanyirira vanhu, nyaya yako unoona iri pano ende handina mangwana. So what I'm saying is kana dziriko dzamunoda kundudza kana dziri nyaya dzamunoda kuningirana, do not hesitate. Vanoti nyika inovakwa nevayo zvakanaka, nyaya dzinofumurwa nevari dzemunyika macho imomo futi tinobvondera zvinhu zvese.